Mhuri yeZimbabwe takuunzirai chimwe chikamu chenyaya iyo iri kuramba ichifurira kuenda kumberi, nyaya yaColorful apo mushure adzingwa kumba kwaMaloti naUlengende. Tinoona Colorful akazowana mumwe mukomana, uyo mukomana ari pamufananidzo anonzi Regian, anova muimbi zvekare weZimdanzo. Muvhidhiyo yatakaposta mazuva mashoma apfuura, takaona uyu mukomana mutsva waColorful achiratidza kutsamwa nekusafara pamusoro paUlengende naMaloti. Izvo zvinofungidzirwa kuti ndizvo zvakazoita Ulengende, Maloti pamwe chete naMadedido vatadze kunge vachipefoma kushow yavanga vachifanirwa kuita last weekend kuGweru. Ngationei vhidhiyo yelast week uye tozoona vhidhiyo yaUlengende achipokana nenyaya dzaRegian. Saka hondo yako iri kuti chii? Hondo yangu inini iri kuti onaika hazve kuti Maloti naMaulengende vanotuka vanhu ikoko vachitrenda nazvo abo. Imedzani. Sawa. But vakazosvika kadoma vodzika vachiuya kuno. A few moments later. Taura kuti Regian waColorful Regian. You know nini chibaba chinonzi Regian chacha ini handichizive. Maize anditombochizive chibaba chache. Ndakatozoita find out wezi handichitono taurona mukoma uskidi nyaya iyi. Uskidi ndo paito ntoro ta Regian ndiyo kumareni kwangu Gweru wezi chichi. Nditozoita find out ndakazombonzwawo masongo aRegian yoya kudhara wezi pati Regian yoya sekuru munhu wakudhara zvekuti vamwe atori Regian yoya baba wangu kawe. Nditomuzive. In the new generation haimuzive. But Regian sekuru andizive kuti akatoroda kapapi. Pane pakuti akuhurona kaColorful here kane zvisaka iyo kaure kangu fuchinina naColorful maure echinirira. Waiziya. Saka isusu atizotadzi kunge handifungi kuti irafu here. Saka iwo Regian antiwo uri murume waColorful. Saka unogorwa nini sei? Handini Colorful waizvitandana neni here. Saka unofanira kakutofara kayoyo. Waiziya. Kuti wakunyatsotetena waiziya. Kuite kuti wakutorwisana neni. Ina handinambobvira ndaita ndapinda in love naColorful murelationship zvekunzi hanzi titodanana nayo zvekuti Regian anganzi hanzi angatange kurwira izvozvo plus anozorwira izvozvo papiko. Waizi handimuzive Regian guys, handimuzive kuti Regian uyu anotaura zifi anotondiziva ini naMadede, anotozvitonga ive muraundi rangu ini naMadede. Regian uyu before show yekuGweru akaita vhidhiyo achitaura kuti vanhu ava vachazinga chichadza kupefoma chichii, ndikatongokaona but handira kubvuka dzikanako, ndakazokuona next after show iyi. Waiziya. Saka chakaitika tasvika kuGweru kuyakuyaziva ndichanorowa vhidhiyo apa vari palive nevari zvezvo vari kushiya chinhu hachidii chinhu chinongoenda, but after live iyi ndichaita vhidhiyo. Waiziya. Ndichaita vhidhiyo tiri 3 inini naMadede naMaloti. Cause chimwe chinhu chakaitika pashow yeGweru mufanira kuziva kuti takashandisa mota 1. Inini naMadede akanga ari mumota muno, mota yangu ini. Takashandisa mota 1. Pinda baby. Takashandisa mota 1. So ndakamirira kuti Madede asvike. Naso uri soba ana ndichatodhakwe ndakasiya zvekasi. Ndinodhaka waizi.